Zimbabwe's main opposition leader Argonoson Chamisa tears into SADC AU after African Union has endorsed Tanzanian elections as credible. Nisadabeda mashoko ari kuda panguva ino ari kunosonjamiswa chidya magaka mambishi magaka anovava after African Union yakaendoza ma-elections ekutanzania ichimati ari credible and ichiendera mberi ichiti the president Samia Suluhu aiwa anofanira kuendera mberi nechimuti achitonga despite the fact yekuti right now maprotest ari kutotsva izvezvi doti wasubscribe like on the bell icon tipinda panapa Newsday wamudanyira chiti opposition politician Nelson Chamisa is turned into the Southern African Development Community SADC and the African Union AU for failing to address the content's escalating crisis of disputed elections and military coups. This comes after the AU endorsed Tanzania's elections last week in polls that were made by violence, deadly clashes, and accusations of state-sponsored repression, which claimed hundreds of lives. Tanzania's incumbent Samia Suluhu Hassan was sworn in yesterday after securing approximately 98% of the votes. Domashko anobuda panguva inoi Nelson Chamisa achiya panguva inoi achinoti this is wrong, hazviiti zviri kuitwa neAfrican Union panguva inoi ichiuya ichiendosa aiwa president anoonekwa kunzi akaita self contest akazvicontesta ega akauya akazvichallenja ega akauya akariga opposition akati vakomana you are not going to contest after chikwati chanyasobuda pachena kuti papane ma-high chances ekuti aimaloser ma-elections iwawo atiudze mafunguro enyu matiri pamusoro pechitiko ichi pane comment section yedu udze mafunguro enyu subscribe like check on the bell icon.